Muri Zimbabwe, azvanyasi kubuda pachena kuti Ostallos Siziba ndiye one of the standing champions vari kumirana navanoso Chamisa nokuti otendewa nonda kuinterview akaita akapedza madoubts evanhu neconfusion yanga iri muvanhu kuna DJ Ola. Muri Zimbabwe, vanhu vari kufara vachiti aiwa Ostallos Siziba ndiye munhu wedu chai chai ari under noso Chamisa. Saramopinda mumashoko atogwa nokurudzira vo subscribe, like, turn on the bell icon. Tambuchana maupdates andokupa pano paZee News 11. Notoona kuti pane munhu anoyanyora achiti that DJ Ola podcast was amazing. Well done, comrade Ostallos Siziba. Well articulated, well thought, sober conversation there. I know I might not agree with the principle in his approach at the moment, but I must say you were clear in articulating your position. Mudo mashukana achitendo Ostallos Siziba. Sanana kuti mwana uyo achipindura achitiwo futi young ones should be committed and straightforward. Issue-based, ideologically grounded like Ostallos Siziba, who doesn't fight for position, boot and patronage removed from parliament on ideological grounds and still stands with masses. The agenda is not money but liberation. No mashoko ane achitendo Ostallos Siziba. Zvinzi aiwa Ostallos Siziba anotaura mafacts, anotaura zvinhu chaicho zviri paground. Haangudi mari atobva muparliament. Aona kuti aiwa zvitonina ndirobuda hangu muparliament pane kungogarira mari. Atinoda change kuisa liberation muZimbabwe. Muri Zimbabwe ndo mashoko anouya panapa. Tudze mafungiro enyu nokudi pamusoro penyaya ipi. Comment section medu musangana nosubscribe, kulaika, turn on the bell icon. Tamuchira mabhitsa ndokupa pano paZee News Live.